kubuda mwana sekurutasha sekurutasha saka kune vamwe vagadzisa chitupa vakatora fake IDs vakatora face yangu ndobvaisa pane chimwe chimunhu chakapfeka suti ine yangu face yangu chitupa changu chandakatora ndasina kupfeka suti saka izvi ndikutaura kuti kune vachanza nevachaona vafanira kuziva kuti chiya chitupa chakatorwa chakapfeka suti kana madetails birth akaiswa paipo akatosiyana kana makore akaiswa paipo zvakatosiyana kana birthplace kuti kwarakaberekwa zvakatosiyana andika iye munhu asaka kana chinge akufonerai pane nhamba dzichaiswa pasi nevarume vari kutora mavhidhiyo avo kufanira kufonera polisi immediately kuti zvinhu zvenyu mukone kubatsirwa vanhu vakutokubirai mari vanhu vaiva andika zita ravakashandisa paidhiya rekuti gift tash harisiriro zita kunyangana zita rangu rehomwe harisiriro zita ravakanyora rirapo iro zita rekuti gift tash hungu mudzimu unobata panyama ino unonzi sekuru tash haunzi gift tash andika saka wakada kuzvibatanidza kuzvisanganisa saka iro zita rekuti gift tash ungano mafonerwa matumdzira ID yekuti gift tash ziva kuti ndo vanhu vaitaurwa nasekuru tash kuti vanhu vakatora ID nhamba kana gore rekuberekwa zvakasiyana zviri defined saka vanhu vakangotora face vangogadzikira kuti kana vazukuru muri kunzoko vagona kungoona face iri face yangu hamuchatarisa kwese mangotarisa paface mati handiwo sekuru tash makutotumira mari makutorerwa mari saka ndinorumbisa kuti vazukuru vangu munhu ya vanhu vakangokufonerai mukati titumirai madetails vakukandirai ID yakanzi gift tash ID yakanzi gift tash ndopandadzokorodza kutaura ID yakanzi gift tash nhamba iyoyo ID iyoyo haisi yangu nhamba yamunofanira kufonesa mukada kundibata inini 078 461 4908 078 461 4908 ndodzokorodza ndisingamhanyi 078 461 4908 paFacebook, paYouTube, padirect call, paWhatsApp ndiyo imwe chete nhamba iripo iyoyo ndodzokorodza futi zvekare paFacebook, paWhatsApp, pacall direct ndiyo nhamba imwe chete iripo iyoyo. Ndatenda vazukuru vangu amene kana une zvaуда kundibvunza muzukuru vangadaro vakakukanganisai basa zvakadii ivo vanhu vakaita izvi vanhu vakaita izvi ndofunga ndatanga kutekeshera paYouTube kana paFacebook vakangogara vangocreata mamwe mafacebook avo nemaYouTube yavo account vamwe vatora maviews akada kutowanda vanenge vachingoti ini ndikaposta vhidhiyo rangu ubva panhamba dzangu papa vanobva vapaisa chipendi cheblack ubva vaisa dzavo nhamba saka zati ese mavhidhiyo ese andaitoita ndichitoposta kana paYouTube kana paFacebook anenge atori avo anenge achitotora nekuburidza nevamwe vaiuya futi panda pasi vanoda kubatsirwa vachisvika vachitoro mashort screen vachikanda toona tiri palive show vanhu vakawanda zvakadii sekuru vauya vachichema-chema nekuda kwedambudziko irori vanhu vakawanda vamwe vanotobva kunana South Africa vachitaisa mari takati munosvika muchipinda vamwe bva kuUK vachitakaisa mari voti munosvika muchipinda vava pagedha pavanobvunza navakomana kuti toni pamadetails makaisa mari ndopanobvaonekana madetails iwayo haasi epano zvamuchosi kana wemunhu uchaime muZimbabwe munomu vakutochema futi nawo iyoyo sekuru tinonzwa isu kunyange kumapepano kwatinoshanda vamwe vachiti mune kwamunoshandira kwakasiyana-siyana mune kumwe kwamunoshandira kunze kwekuno kuMelbourne hakuna vandoshandira destination yangu pano pa7 Anderson paMelbourne ndoti kana vanhu vakaisirwa vakatorera vanhu maru vakaona kuti munhu uya akunetsa vanomudirekta kuti chiuya pa7 Anderson ndopanotowana paMelbourne ameno sekuru kana paine zvimwe zvamunoda kupedzisa nazvo pahurukuro yedu yatiri kuita nemi aiwa apa chanongoimbisa nekusimbisa kwavazukuru vangu ndechekuti imese muri kundoona ndichitaura ndindonzi sekuru tash live kwete vamwe vainozviti anzi gift tash ivo vaendo vakaba chitupa ndongovimbisa kuti vazukuru vangu mashoko andataura kana muri kunze ukada kutumira mari tangai mafona nevideo call vaiva vandoramba video call saka ukafona video call kana ndini ndobva ndakupa madetails ekuti uchisa mari kana uri kunze kana uri kure kwete zvokuti watumira mari nhamba ini handina account nhamba yekusouth Africa kuti ndokuti isai nhamba paaccount yeSouth Africa handina asi vamwe unoona achinzi mishonga inofanira kubva South Africa garai matumira mari mishonga garai yauya ndapota handina account nhamba yandoisira vanhu mari kuSouth Africa aiwa tinotenda sekuru tash kana ndaanayo ndichazokuudzai asi apa handina tinotenda sekuru tash nenguva yenyu yamatipa yekunge muchikurukura nesu muchitaridza vanhu mashandiro enyu chaiwo kwete echitsotsi atiri kusangana nawo ari kusangana neruzhinji tinotenda sekuru tash ndatenda thank you siyabonga